Shandi. Ma? Yes, can uri mwako? Ndirimo. Ashongokarara. Aiwa ndiri mubedroom zvangu ndichite. Shandi. Ko mama ako aripo? Aiwa wapo. Abuda. Alright, inzwa kashandi. Ndazozviona nguva yapera ndatobuditsa toothbrush yangu ndiri kumbira kuti Colgate. Shoma nangati chikiti tumazuni twangu turi kutindwara ndane nguva. Ndokumbira kuti. My dear, zvimwe zvacho ka Colgate yedu yakutoperawo. Yatosara amustorina Colgate ya. Asi kana iri kupera ndakamboikumbira futi ndikutanga. Ndambokumbira Colgate futi eri. Ndokumbira wanje. Yeah, my dear. Shoma ndongonoita kungoita nhasi chete ndizodzoki futi. Mira ndinotarisira. Wait ako. Good. Kone. Alright. Saka chani nhasi muruswera muchite. Naso. Hapana zvedu tirongoswera ta. Magara. Ko ndabuditsa pawashini yangu ndiri kumbira ukape yourself. Ndatonyika tina kana option unotondibatsira. My dear ndinorohwa my dear. Apa mama tisefu tutosara mama ndotiwado tuwe wachiwachisa. Mune washini here? Tine washini my dear. Ko anti mari munayo here kumba rinopera here mumba menyu. My dear. Kumbira washani. Shandunoziva kuti nhasi Mother's Day. Ndozviziva. Saka Mother's Day urundipe. Kukupe chinu my dear. Kukupe chinu muri. Uri shamwari yangu. So Mother's Day akakudzwa kuti Mother's Day ndiana mama ako ndiani. Munhu wese anonzi mukadzi nhasi Mother's Day zuva rake unotomupa something. Ndipe cup yourself. Ndipe nekuti unenge watoinsauta mai wako nemunhu wese mukadzi ari muno munyika muno. Ndibatsiro kanisha ndina nyika ndibatsiro. Alright, mire ndinokwisira. Waita. Ngokupe yese kwa. Hawo. Alright. Nditoreze. Nditoreze sasi. Mama katoni. Unobudisa rimwe pakiti. Hamuna mapakiti akawanda esefimba mengi. Arimo. Unobudisa rimwe ira achatomboroni. Bye bye Shandi. Bye bye. Bye bye. Chindira happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Thank you, Shandi. Happy. Bye bye. Bye bye.